Panguva ino itonzwa aiwa mahunga nemashoko akufamba zvichinzi aiwa pane masecurity forces now aiwa avatumiwa manje kuassassinata general. Aiwa sanabina mashoko atiri kuona ari kutendera mastreets aiwa panguva ino iyi zvatiri kunyatso kuona kuti aiwa zvinhu hazvina kumira mushe. Don't forget subscribe, like, on the bell icon. Timda pahendo aiwa yevakomana veopposition vanosapota Advocate Nelson Chamisa. Pane this hendo kanzi My Zimbabwe News vanoposta aiwa geza mutungamiri wenyika pamwechete nagenerali sezvamuri kuona in the video. Wabuda nyora chiti ZANU-PF succession battle gets dangerous as Team VP Chiwenga claims that mercenaries has been hired to assassinate General Chiwenga. Domashwa rubuda itoka pana vanokomana chiti aiwa according kune team Chiwenga vakomana vanosapota general vari kuti aiwa there is a team kana maforces adeploywa ari kunzi aiwa mercenaries ari kuuya achizoassassinata general. Mashoko ari kubuda itoka panapa pakomana opposition amuri kuona paendo yakanzi My Zimbabwe News vachiti aiwa this is according kune mashoko ari kutogwa nemasupporters ageneral. Panguva ino yatiri kuona kuti aiwa tiri kuona kuti vanhu vari kutsvakiwa mawo veterans leaders. Tiri kuona again vanakomana vanagibomshogeza makawanzwa kubva dare vaingotsvakiwa nevamwe vese vangada kukonzeresa chaos. But this period amuri kuona we are heading to the 31st of March paplan wamaprotest. Mashoko ari kubuda panapa atiri kuona kuti aiwa general ndiye ava the figure aiwa akanyanya kutariswa nevakomana vethe ruling party ZANU-PF vari kupusha for 2030. Zvatiri kuona kuti General Chiwenga panguva ino his life is at risk. Any silly movement kana kuti any neglect kana kuti kungorivara kwanenge kwangoita aiwa vanowa noda kwokuti aiwa these guys they are targeting him very much. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pene comment section medu mudze mafungiro enyu. Musawana subscribe or like pamwe chete on the bell icon.